panguva ino chokwadi chobuda pachena kunyazi kunokwa kunzi kuda kwaChuda Tagwirei qualify to be a member of the central committee. Panguva ino pachionekwa kunzi nemaseculars panguva ino arikuriliziwa, especially secular Obed Mpofu panguva ino ranyatso kubuda pachena kuti kuda kwaChuda Tagwirei haakwanisi kujoina the central committee, even though in that secular pasina kana nemewo zita rake. Sanapenda mashoko ari kunyatsobuda pachena achinyorwa panguva ino anyatsoratidza kuti aiwa kuda kwaChuda Tagwirei panguva ino yakawesta nguva yake nemacampaigns aaiita to be co-opted in the central committee. Of subscribe or like out on the bell icon. Tibina mnamo mudanyuka mchinzi kuda kwaChuda Tagwirei does not qualify to be a member of the ZANU-PF Central Committee. The party's Secretary General Obed Mpofu has clarified without naming him. Central Committee nominees should have held office at provincial level for 5 or more without exception. According to this memo, first reported by the Newsworks Live, and poster this circular no release on Secretary General Obed Mpofu panguva ino aiwa runyatso kuarticulata nekunyatso kupointa out kuti aiwa kuda kwaChuda Tagwirei haana kana chinzvimbo muCentral Committee. Panguva ino unyatso kuonekwa kunzi qualifications ari kuya achistatewa in this circular kuda kwaChuda Tagwirei haana kana imwe chete zvayo zvinyanzi kumubloka kuti aiwa haangakwanisi kupinda muthis aiwa committee. Mbotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi panguva ino panonyatso kuzikanwa ende zvanyatso kuonekwa nemunhu wese kuti aiwa maloyalist aiwa mutungamiri wenyika panguva ino havatombodi kuona general aiwa vachisucceda aiwa mutungamiri wenyika. Some they point out the fact according to people vanotaura nawo kuti vipi Costa Nochwenga is against zvikananda ende vanonyatsoziva kuti kana general kana achingopiwa mukana wekuti vasucceda mutungamiri wenyika, all those corrupt businessmen vanoonekwa vachifaiwa vanyatsokusadline vachishayiwa even mukana wekuita maoperations avo. Pena comment section medu dzamafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.